My mother told me to choose this one. My mother told me to do this one. My mother followed me to this one. Yes. Never, ever choose this one. Never choose one. But I like to choose this one. But I like this you choose this one. So I enjoy win. Hela. This time I'm not for a marekeraga. Munyu wangu wakadi jese mafuta. Zakaita draw. Mafuta anga sina kuti nyimi. Anga sine. Anga sine. Majarini ke. Majarini ina majarini. Ina majarini. Majarini. Sina majarini kan. Aiwa zina ndisivi yangu ndida kutonzwa kuti muda kuti chi. Adzina majarini. Andizi kudana isasa tizvi. Tizvizivi zvavanobika. Tizivi kuti vanoisa chi. Polony is delicious. Delicious ndokuti kudi kunaka. Yes, hela. Kuti French polony is delicious. French polony delicious. Yes, makabata. Hallelujah. Makamuvara maziso mbuya. Ndivara vurigire. Kukara. Kuda kurira. Zvinoyana Jesu. Savuya munovura ziso muchipanda. Ndakatinjina. Ndanchiti munozondiryira ndakazovhara maziso. Apa mama, zisana nyaka zatasa ndara katasa. Zisana mpira katasa. Mukati zvoita ndiyati zvoenda nekuti zvinonaka zvingwa zvoupenyu zvinoyana Jesu. Alright, chivhara maziso. Ndavhara. Papi? Handizivi mbuya. Tamba vanobiridzira. Nema mbuya mataka kubata ichi musada kuda kureva nema ndinobata zvekuti ndiwe hani ndiri bofu manivhara chamanzwa mubate amutori chamanzwa mbuya mamchigwa tikati fure chamuri kunzwa moyo wenyu uri papapa. Ini ndangoona ndikati zvakafanana ishochisi izvo zvimwe ndozvandandati zviko zvakamboita zvibhande ndisina kubata ndisingazivi kuti ibuso rechingezi rinobva kuna Jehovha Mwari unorya zvakanaka. Ndozvamamuchiongorora ndozvamamuchiongorora muchaya kuti chiongorora ndikati zviizvezvi iyo ziguru rokumucheto timbobusa i3 yepedu farisei zvinonaka zvonizvi we have to pedu yevafanema wasei ropa riri kudii riri kuenda uno kumusoro riri kuenda nekudivi kana kuti rakamira zvinofamba zvose kutanga mumajoini kuona kuti zviri kugadzira ropa raJesu. Chikafu chaMwari zvichi zviri kunaka here zviri kumbanaka pose paimbonditi ng'eng'enu kubva iye zvino handichawo kuti ng'eng'enu kureva kumba nechiveve makumbo zvose zvichimbondibata asi iye zvino ndatomusimba nokuda kwaJesu. Iye zvino ndichiti ndichimuka makuseni ndinombafamba ndaiti ndikangoti fambe makumbo otobatwa tizvai muya munonge futi zvimwe ngandisiya papa nongai futi chipedza ichocho ndangozviona muchichipedza pedzai muzotiudza tikachivhara kuzosira vana Tindona naAbhurahama mucharya vana Tindo musati ndinopedza Mose Abrahama naTindo nakasonda. Right. Zviri sei guys, nasi tadzoka definitely ne another food testing. Mbuya. Hatinotenda Mwari. Mwari wakanaka. Amen. Ndinomurumbidza ndinomuda. Amen. Ati Jesu muri dombo
muridombo na rini Jesu muridombo kushikira na rini ni Jesu muridombo na rini. Amen. Hallelujah. Amen. Tavurira nemusambochi Yeah. wekereka. Kuna masavadha tinoti aiwa munonamata nesu nezita raJesu muikoko. Amen. Nasi mbuya izuva rimwe. Zvazuro zvakadarika. Nasi tiri pa another mode level rejoy. Joy sisi. Joy sisi. Musanoreva zvamaona. Amuzive aleki majesu amuzive. Ndinomuziva sandichaigona kundokuteketera. Oh. Nasi guys nasi tinenge tichifara tatakasuwa zuro. Tidhuku mbiya ndimandisunga nditi odhuku chimbochinja nasi chinja mpaka. Zvoitwa sei? Zvakanaka here ka zvakadii? Right, nyakora zinaonaka mbuya dhuku yabva kuna mbuya kuti ndisungire video. Zvakangonaka futi toita matwins. Anyway, nasi tati mbuya ka tombotanga nechi nezvidobidobi ndisebanga apa vasasisa nekudai. Nabva yacho ndira maruva dzechirungu. Unozodei? Kubusa zvo. Kubusa kudya. Kubusa ndiko kunonzi kudya. Saka apa patadeta wene zvimatambla zvedu chacheers but pane imwe video chaita zvedu saka pako chashandisa tumatambla kwedu chadeta kunge tuma ice. Saka tati last time takabuda tichasei chacheers nekapu dzedu dziya dzangazika ndobva paya munhu yati aiwa neni munodi munombotengera mbuya mamwe makapu kati ngatitange tibvise uroyi. Tibise uroyi. Manje kasei ndo ndikumbira kuti tiri chigubhu zvigubhu zviviri zvemvura. Aiwa. Chidoko izvozvo. Right, tichimwira mvura. Mbuya mandiudza kuti magara ndikaisa padaisa tray apa ndaisa zvinhu izvi. Maamchiti chii? Ini ndangoona ndikati zvakafanana ishochisi. Izvo zvimwe ndozvandandati zviko zvakamboita zvibhande ndisina kubata. Ndisingazivi kuti ibuso rechingezi rinobva kuna Jehovha Mwari unorya zvakanaka. Ndozvamamuchiongorora. Ndozvamamuchiongorora muchiya kuti chii? Chiongorora ndikati zviizvezvi. Ngoisa mvura. Chisa mvura kunopisa saka tinofanira kugara tiri hydrated all the time. Hydrated kuti sezvamunoita kuti munomwa mvura. Kugara mumuviri wenyu uchiita sei? Uchingogara une mvura yakawanda. Hydrated handisi kuzva ndonyatsoutsanangura sei neshona asi hydrated kuramba uchimwa mvura muviri wako ndofunga munofanira kunge mune mvura inenge ichiita kuti usazoziya nezuva ameno chiwedzere ropa. Ndomakapa waya zuro. Ndakatombomaona zuro here kumaona. Ndakamaona zuro aya. Ndaya machina ndazomasuka nasi. Saka izvozvi mbuya varai masungu pendiro yedu. Chimbo chenjiya chiya ndakuzvishandura munhu ngaasavhura maziso. Ine mere handasi mamakachena makarwa jujitirei mafungepi? Kufunga wedenga chai zvokwadi stress level iri palevel ipi nhasi nongaitioni. Saka apa mbuya vanga vapika iyi ndeya vanga vapika saka kamera yedu hatinawo zvona kuti yastopa kare. Saka ndikini ndati ini nhasi ramboirya iyi yamama nonga paya video paya nyarara asi yadero manje ndatasa kuti expire dita ndizozvi kuti ndarishayiwa apa yekuti ino expire kana kuti kuexpire kuti chinhu chamatenga chinoryika here panguva ino kana kuti hachicharyiki chatoshata. Dzingosve zvikuti izvi. Saka apa izvelo handisi kuti ikari kuti chii saka chimbonongaitioni. Amen. Chiri kudii? Zviri kunaka izvi. Hachivavi here mbuya? Hachivavi. Hakaikari. Wadi?
zvotonakisa zvichinuhwira zvinomba nuhwira chirungu chaicho Mwari unoita zvinoshamisa Nyezo sausage. Tonaka. Sausage. Ipoloni. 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 Nakisa. Tonaka. Nakushora kini. Ndakanzi nemunhu wema-end charges. Ningikini. Vurai. Zvivhurire mega. Nguchidii? Chimborerwa futi. Lullaby. Lullaby. Yes. Tomborova lullaby. Lullaby yedu yefudu. Yefudu. Yes, ndirova itunzwe song yedu muchaporeswa. Kana muchitenda tichaporeswa na Jesu. Muchaporeswa. Kana muchitenda tichaporeswa na Jesu. Munaporeswa. Hallelujah. Tichaporeswa na Jesu. Munaporeswa. Hallelujah. Izvo zvinoporesa na Jesu. Yela. Chinonakisa. Mna singaizivi. Lepa ndakuchengeta roni. Ndakuchengeta. Ndikuti ndazvanya kutora sikuru kandi kusiri. Izvi zvinonaka zvese. Zvakachiyere. Zvakazvivi. Ichi sazuro chiya. Handizivi izvi ndatanga kuchidya nhasi. Handiyepepiri mbuya. Ndoda mvura. Umboira. Ndandoti yoputsika. Kure. Ndachibiga. Hanzi chinonzi chifrench polon. Asi vakati sausage one. Saka ndakandiri correct one. Oiwa, the sausage factory alright ndapabata. French polon is delicious. Delicious ndokuti kudi naka. Yes, hela. Kuti French polon is delicious. French polon delicious. Yes, makabata. Polon is delicious. Yes. Haikona kuniwa zvokuvanzani homu wangu. Namo mukati mebepa. Ndachikorongoja. Handei. Emuchapore vare maso. Emuchitinda tichaporeswa na Jesu. Emuchaporeswa. Emuchitenda tichaporeswa na Jesu. Munaporeswa. Hallelujah. Tichaporeswa na Jesu. Hallelujah. Makamuvhara maziso mbuya. Ndivhara vhurikirei. Kukara. Kuda kurika. Zvinoyana Jesu. Sabuya munovhura ziso muchipaa. Ndakati ndina. Ndanchiti munozondiryira ndakazovhara maziso. Apa mama. Ziso renyanga dzatasa ndakatasa. Ziso rampira rakatasa. Rakatasa. Mukati zvoita. Ndiyati zvoenda nekuti zvinonaka. Zvingwa zvoupenyu. Zvinoyana Jesu. Alright. Chivhara maziso. Ndavhara. Ndakatotarisa divi. Handina kutombotarisa. Handinokuryiria. Ndinogorya here. Chivhurai. Kamwe watavhura. Kamwe. Dzamanya. Vhurai. Ndindi kuresha. Achimbotorai chero. Iye ndio yandinakira. Kana nema tingatoda kujaidzai. Vharai. Chivharai mbuya. Imochinja. Pane chiri kuitika. Wasundurira. Andina izvi. Handina. Tarambana nousvunu. Ndakatarisa. Ndousvunu ihwohwo. Nei. Ndakarambata msundurira. Ini ndinotenda tinoporeswa na Jesu. Munaporeswa. Kana tichitenda tinoporeswa na Jesu. Munaporeswa. Hallelujah.
ndaporeswa naJesu. Right. Chinongai makavhara mazwi. Ndakavhara. Papi. Handizivi mbuya. Ramba vanobiridzira. Nema. Mbuya. Mataka kubata ichi. Musada kuda kureva rima. Ndinobata zvekuti ndiwe hani ndiri bofu. Manivhara. Chamanzwa mubatera mutori. Chamanzwa. Mbuya mamchigwa tikati fure chamurikudzo. Moyo wenyu uri papapa. Tikati pavhure. Nasi maburidzira. Inonzi munandi itekute. This is a munandi. Ayo, takutorya munandi yacho. This is munandi. This is munandi. Yes. Munandi nonaka mbuya. Amugona kuvhurira. Andigoni. Nani? Mananzaula. Thingi zvinhu zvika. Tinotenga zvakati chipei zvidoko mbuya kuitira kuti tisazonyanya kuwesta mari. Sandotenga zvinhu zvakati zvemadhora. Seipapa yakanzi 164 bond. Saka anogona here $20 cents. Ichochi chese. Yes. Chigayo ichi. Yela. Morega izvo kunogaisa mababu. Amen. Mwari ndiye unozviita izvi. Maifanira kuvhurira chingwa cheupenyu nongai zvamunoda. Chingwa cheupenyu ichi. Timbodai. Iyo ziguru rokumucheto. Timbobusa. Iwani. I3. Yepedu. Farisei. Izvinonaka zvonizvi. We have to pay. Yeah, papa man. Wasi. Ropa rikudi. Rikuinda unokumusoro rikuinda nekudivi kana kuti takamira. Zvinofamba zvose kutanga mumajoini. Kuona kuti zviri kugadzira ropa raJesu. Chikafu chaMwari zvichi. Zvinonaka ere. Zviri kumbanaka. Pose paimbo nditi ngengenu kubva. Iye zvino handichawo kuti ngengenu. Maiwe. Kureva kumba nechiveve makumbo. Zvose zvichimbondibata. Asi iye zvino ndatomusimba. Nokuda kwaJesu. Iye zvino ndichiti ndichimuka. Makuseni ndinombafamba. Ndati ndikangoti fambe makumbo otobatwa. Tuzvavi. Muya munonge futi zvimwe ngandisi apa. Nongai futi. Chipedza ichocho. Ndangozviona muchichipedza. Pedzai muzotiudza. Ndikachivhara kuzosira vana Tindona naAbraham. Muchadya vana Tindo. Musati ndinopedza. Mose, Abraham naTindo. Nakasonda. Muchadya mazuva. Manzwa. Muchitenda kuna Mwari Baba namasimba ose. Musikuwedenga napasi. Muridziwe zvose. Mbuya ka. Izvo zvindichidya kudai. Changai mandiudza ndechipi chiri pamberi. Ichi kana ichi. Ichi chakundwa nechichichi. Chakundwa nechichi. Chinonaka ichi. Chebepa dzvuku. Chebepa chiri pamberi. Chebepa ndoda kuti kunyimemese ndochipesa ndega. Pezisai. Chebepa chiri pamberi asikana. Andidzosera ngui mwepisira isu. Dzosere inoichi. Ndaimboibhiga. Iyi munandi. Asiba so waitoti. Ndakatonzi nemunhu wemamukazopa ini chatiri ndoda kubvisa chimwe akati aiwa. Usabvisa ichi. Chinhu chonaka ichi. Ndikati akanya ndichana mukanzikane nanochiravira. Zvakudaridza rekera $10 yangu ndikati ayo zvawandisa bvisa zvimwe. Ndakamubvisisa patiri. Akati chirega ndikubvisira zvacho zvinokudhura zvisina basa. Izvi. Ndiye akandishatira izvi. Kachibonozama izvi. Mbuya mvura munomwa setii here kudaro. Ndikanyanyisa. Rangu dumba ritano kuzara ndizoryi zvinhu izvi. Right. Pastora papa. Itaituni tanga ndambodzidza chirungu. My mother told me to choose this one. My mother told me to this one. My mother followed me plus this one. Yes. Never, ever choose this one.
Never choose one. But I like to choose this one. But I like this choose this one. Saka into win. Hela. This time I'm not for a marakiraka. I'm for a maso. Inofunga nona ke. Asana burger chicken mbuya. Chicken. Ne kala cha ndi wisisi. Banga ndozira pinzi. Zuna kiri kana yesu jamu uvuruvu. Ukuweneta kusineta wasochisi. Chisi kutona zvita sei. Amuna mbereke? Zine mbuya. Inonaka iwe. Yakangoita zvayo. Vure. Oh, mbuya. Akuchira shoti. Amshoti. Ndaona ndisingachipedzi kana chipisi. Yakanyanya kucheneruka. Mbele. Ndata ashwa. Iye chali yawe zimbili. Mungunzwa siyakela sei. Sekangoti ndi. Mbuya, ndati saka ndimsandikopera. Taramba nanokopa. Mwe manzura yake. Tongo wazinonaka. Ai, azvindiekera. Iyi haisi yakasiyana. Yakasiyana. Namanakire. Ndaikoniwa. Moda imwe. Iyi chicken nehuku. Naakana. Ukubodo. Haizwa kuti unoita sokuya. Tomboda yeyi. Nyama yakafenya kutera ndi. Ando zvinoda vana tindozi. Vobusa vo. Ubusa kudi. Kurya. Beef polony. Saka ndizona yakangwara ga. Tikatenga yehuku, tikatenga nguruve, tikatenga mombe, ndo beef idzi. Sana mbwedzi ndikune. Mukanwa mangu mashapa mbuya. Muda sukurudzwa. Mashapa nekera muda kusukudzwa nechiya chinonaka. Chiripi? Ichi chirapa ichi. Banga richeki. Ndakamaona kuti acheka anoda kutorodzwa. Akuchira shoti. Tikagozofufunuka kudai sei. Haiita zvakanaka. Iwa meno zvaikangoita. Wakaitarira kudai kungoitarira. Yangoti hwe. Adzite dzakafanana. Iyi neiyi. Ndakasiyana. Yakacheneruka iyi. Itsvuku. Inonaka. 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 Nyangu haisi test yangu. Budo. Mavanzwa. Ndogara kungona mbuya vamboti chinhu choshata manje. Eya. Pamachipisi vakazviramba zvese. Hanzi zvinonakira munakiro wazvo. Izvi zvimbuya. Ndakundikana. Ku chicken neku beef bodo. Chuzai zvinokuitira imbuya imi ndezvipi? Number 1 yawina pandeipi? Number 1 itsvuku iyi. Munyu wanga wakadii zvese mafuta. Zvakaita draw. Mafuta anga asina kuti nyimi. Anga isina. Yanga isina. Majarini ke? Majarini ina majarini. Ina majarini. Majarini. Zina majarini ka? Aiwa dzina ndisivi yangu mbuya ndachida kutonzwa kuti mbuya kuti chii.
adzina majarini handizivi kuti vanoisa sati zvose hatizvizivi zvavanobika tizivi kuti vanoisa chii number 2 gamama matoshata odere number 2 Urudzai necho. number 2 icho number 3 apa pandeipichipika itu number 3 Yavachitendekai. mabefi zvakafanana kani makanda uyu mapepa ada kufanana asi ndo befi iri handitambodya befi tatorya irya dzvuku iyi ndo chicken iyi ndio chicken chicken yeta number 4 ndio chicken kai kuda vakagadzirira chicken kuitira kuti vaiva vasingadyiwo nguruve vasingadyi mombe vanorye chicken munhu wese sesuizvozvo hatididze nguruve hatididze huku hatidzeki toda idzidzidzi bodo mozoshiyana vachashiyana vasikana saka vange tichikumashemarians vari kutisponza nezvimwe zvekunzi mbuya ngavambotesta zvakati tichiri ipapo ka please itai muchitiudza kuti muda kuona mavhidhiyo api mbuya achitesta chikafu chipi zvakangonaka futi izvozvo so that iwo toita sei tongonotsvagawo tunhu twacho izvo asi pabudget yedu definitely ndine nchishasawo very limited amount yekuti ndingechenga because at the end of the day we are not supposed to spend a lot pakutenga zvinhu zvakafanira ichi chindofunga ndakachitenga $, chindofunga ndakatenga $20 same with this one $20 so we don't want to buy zvimwe zvinhu zvinozonyanya kudhura hatidi izvozvo handiti toda zvisinganyanyi kudhura afanira kuti mukati ngavateste ice cream it means kuti ndienda kutofanira kuinda makukasira kuinda ndonotsvaga maice block anoita $, ndomaisa muchikula box ndoisawo ice cream nemauyu acho niwayo excuse me toya toita video yacho iyoyo asi ndine chitsvaga tudiki kwete mazikuru asati asvika level iroro kuti tingakwanisa afuta zvikuru kazvinodhura ine maini mbuya asi ngavatiudze zvavada kuona muchita sei muchidii tichirya muchitesta saka ndivaudza muchidyachi ashamaya machamaenzi tinotenda zvedu pasi nokudenga tinotenda zvikuru zvokunyanyisa chanyorwa pano pasi chanyorwa kudenga hapana zvinhu zvinoshata nokuti tatorya tinohwa kunakirwa tichitenda nomuzita renyu nengirozi dzenyu dzinouya dzinodonha navari kure navari kupi mwari makanaka makafira zvivi zvedu tichiona muchitambudzwa pachipiyaniso muchipfekedzwa heti yeminzwa zviri kundirwadza fanika ini ndiri kurwadziwa murwadziwa nezvi mwari hatifani kuite zvivi kuna mwari pasoseji tinotereva kunamata tozviwisisa mbuya muhwisisivo kunamata tozviwisisa mbuya hamuhwisisi tofanira kutenda mwari nokudenga amen nokuti mwari wakanaka ndaisvika rini ngade ndakatikwira kudenga karini ndinoda kurumbidza mwari shamalienzi